vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nyanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti inini I am a slay queen uye zvekare ndinodanana nembinga, and I have been dating like rich blessers ever since I was still in high school. And I have come here on your platform because I have my own confession and how it all started. So mukoma, pandakatanga kuita izvi slay queen, I was only 12 years old, and ndainge ndabva mukupiwa some chocolates that my friend told me kuti ainge abva mukupiwa machocolates iwawo neboyfriend yake. Saka boyfriend yake uyu, she was almost 10 years older than she was, meaning kuti the boyfriend was kuma 22, 23 years, because tose tainge tiine 12 years. So ndakabva ndamuti neniwo ndainge ndichida mufesi aikwanisa kuzopotawo achinditengerawo something, because mufesi wandainge ndichidanana naye, he was just my classmate. So you can just imagine kuti what a 12-year boyfriend will be bringing to you. Apa aigara achitongotaura zvinyaya zvainge zvisingandinakidzi, and at that time ndainge ndava munhu uya ainge ava kuda kuzivawo kuti chii chinonzi munhurume. So what we'll do neboyfriend yangu taiti paipai patinenge tava kuita romance, then the guy will just say no, let us not do it. Saka ainge achindiboa. So I then told my friend kuti ainge achindi-organizerawo a boyfriend for me, but the guy was the same age with my father, because akatanga achanditsvakira some of the guys that were almost the same age neboyfriend yake, but vazhinji vacho vainge vaine kamwe kahunhu kainge kachindiboa. Kudzamara azonditi painge paine umwe mufesi imwe mbinga yainge ichindida. The day that I went to see mbinga iyi, ndakabva ndatoona kutoti mbinga yacho yainge yakatoenzana nababa vangu. So I then started to date him anyway, and he started giving me like a lot of money. So ndichizonosangana nayo mbinga iyi, baba vangu vainge vatotanga kurwara kudhara. Then when my father got so sick, it was when I asked him kuti iye ange achindipa mari, mind you pose apa tainge tisati tatanga kurara tose, and he demanded that I sleep with him so that he can help me out with some money. So ndakabva ndazobvuma. With the way that my father was so sick, ndakabva ndati handina kana choice panapa, ndofanira kutoti ndinge ndichitongoita yose so that my father can be okay. Anyway, my father's relatives ivo vainge vakavenga amai vangu zvisingaiti, vainge vasingatombotauri naamai vangu uye vainge vasingatombofariri amai vangu. They then refused to assist my mother at that time that my father got so sick, and it was a chronic illness. Zvainge zvichida kutoti ivo baba vangu continuously vange vachingogara vari muchipatara, and my dad stayed for a very long time vachigara kuma avenues, and it was his 12-year-old daughter that was taking care of him. So zvandainge ndichiita, ndainge ndava kutengesa muviri wangu ndichizvitengesa kune mbinga iyaya, just to keep my father alive for just one more day. So ndakadanana this guy until when I was about 16 years, and all along honestly handidi kukunyeperai, murume uyu ainge aine mari yainge ichityisa. Saka ndainge ndava kutozvodza kutoti this is supposed to be my husband. All along I had honestly tried to fall pregnant for him, especially when I was just about 15, with all that I did to fall pregnant for him, but still ndakatadza. When I was somewhere around 16, ndo patakabva tazotanga manje kuenda kumasowe nefriend yangu tichizviita in secret. Iye friend yangu tichitoenda kumasowe ainge achitoperekedza inini, then tikabva tazoona kuti zvekumasowe zvainge zvichiramba, ndo patakabva tazotanga kuenda kune venguwo tsvuku. Takabva tazoenda kune vamwe vainge vachiita zvenguwo tsvuku, ndo pandakabva ndazonzi chibereko changu chainge chiine tsvina, saka chibereko changu chainge chifanira kuti chinge chichizosukwa. Ndakabva ndazogadzirwa mimwe minamato iyo yainge ichivava sei, ndokubva
supa chibereko changu so that ndinge ndichizobatira pamuviri. But iye handizivi kuti akazviziva sei. It was like spiritually he sensed that this was what I was doing. And paakazodzoka komba one day, because at that time I was staying at my own place that he was renting for me. So this guy iye ainge aine dzimba dzainge dzakawanda, because he was involved in a lot of corrupt deals that he was doing. So zvavaita ndezvekuti through the government vaitenga dzimba dzedze dzinenge dzichidhura, then vobva vazorendesera futi dzimba dzedzia to the government, but dzimba idzodzo dzinenge dzisitomborina kana munhu anenge achimbodzigara. So the money was returning back to him, because it was more like ainge achingozvirendesera zvake imba, just renting out the house to himself. So akabva azonditora ndokubva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunogara at one of the properties. Then ndakazotanga kugara kuya and he was staying with me. Saka zvaaita ndezvekuti aimbouya kumba, aiti kana akauya kumba then akambogara neni, obva azomboenda obva azonogara nemudzimai wake amai guru, the first wife. So mukoma on that day paakauya, munhu ainge akatsamwa sei achindipopotera. He had noticed kuti ndainge ndava busy ndichingofamba ndichizama kuti ndinge ndichisukwa chibereko changu so that I can fall pregnant for him. Akapopota zvisingaiti mukoma, ndokubva azobuda. So at that time achibuda ndakabva ndaziva kutoti kune kwainge kuchida kuendwa, because most of the times aingoti akauya some of the guys that are politicians vaiwanzokuenda kuZambia. And ndakazotoona kutoti vazhinji vacho ava vanoita zvepolitics ivo vane marituals avo avanoita. Hongu tinokwanisa kuti vanhu vari kuita corruption, but kumashure kwecorruption kune mamwe marituals nemhiko dziri kuitwa nevamwe vanhu, because iye ainge achingogara achienda ikoko kuZambia kuti vange vachinotaura nen'anga dzavo. Before each and every deal vaitombotanga vaenda ikoko kuitira kupedza vanhu simba. So mukoma akazoti abva kuZambia kuya akatongosvika pamba, ndikabva ndati ndokubikirai here. The guy was so angry zvekuti ainge achida kundirova. Zuva iroro dai kwanga kuri kunzi paakabva kuZambia ainge asina kudzoka nen'anga yake, zvimwe kuda angadai akandiuraya, because pandakamubvunza kuti ndokuisirai zvekudya here, akabva asimuka achida kundirova. But n'anga iyaya yakabva yasimuka ikabva yamira pakati pangu naye, ndokubva yatanga manje kumuudza kuti kana iye ainge achazondirova then iyo yainge ichazopinda mubhazi ichidzokera kuZambia, because yakabva yati izvi zvauri kuda kuita izvi, iyi ndiyo inonzi ngozi. Saka iwewo kana wafunga kupara mhosva, ziva kuti uchapara mhosva yako inini ndisisipo panapa. Ende mukadzi uyu kana ukada kumurova, you are going to bring bad luck upon yourself, because hauzivi here kuti mukadzi wako mudiki uyu iye she is already pregnant. Mukomana pakangonzwa n'anga iya ichiti ndainge ndava nepamuviri, ndakaita sekunge zvimwe kuda ndainge ndaita a very big mistake. Ainge achida kutondirova mukoma, but paya pandakazama kuti ndinge ndichitiza because aida kundirova mbama, then akabva azondibata. Asi n'anga iyaya yakangoramba ichingonetsana naye kusvika iyaya yakati yaramwa, ndopa akabva azondikumbirawo ruregerero. Mukomanashi ipapo ndo n'anga iya payakazondiudza kuti the reason as to why uyu murume wangu ainge aita get so angry like that, it was because me getting pregnant zvainge zvatodestroya altar yake iyo yainge ichinzi yainge iri kune imwe imba, and it was going to take the blood of my unborn baby kuitira kuti altar iyoyo yainge yaparara inge ichizogadzirwa zvekare. And my womb was also going to be needed to correct what we had messed up, me and my husband. The healer then stayed at my house. N'anga iyi yakagara pamba pangu for about a month as he would make love to me. Mukoma n'anga iyi yaitouya yobva yatondirara by force. Zvose izvi zvichiitika hakusi kunzi taizviita in private. Mukoma ndaitongotorwa ndobva ndanoradzikwa mudining, then yobva yatotanga kutoita bonde neni. Murume wangu akatogara pacouch dzimwe nguva achitoverenga newspaper as if he was not even seeing what was happening in front of him. N'anga iyi yaita bonde neni in front even of his assistants, with my husband being there
dzimwe nguva aibva azobatiswa rimwe dish rainge rakaita kunge hari so. Saka dish iroro ndo apo n'anga payaizoti kana yapedza kurara neni yobva yazoenda paya panenge pakamira murume wangu, yobva yachizopedzisa manje ichiita chimhandara maoko, bva yazonorasira mbeu muchidhishi ichocho chainge chakaita kunge hari. Mukomanashi, it was really weird. N'anga iyi yakati isati yatanga kurara neni yakabva yazondipa mimwe mishonga, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinwa mishonga iyoyo. Hanzi mishonga yacho yainge iri yekuti ndinge ndichizosuka chibereko changu, ende sezvamunongozivawo kuti panonzi munhu ari kusukwa chibereko chake zvinoreva kuti kunyange kana uine pamuviri nhumbu iyoyo inobva yatobva, you have a miscarriage. So that was what happened. Ndokubva azotanga manje kuita bonde neni. N'anga iyoyo haina kana kumbogara yakandimirira first kuti ndinge ndichitanga ndapedza kubleeda, but same time here mukoma munhu akangoti aona kuti ndainge ndava kubleeda, then ndopa akabva azotanga kuita bonde neni. So each and every day mukoma ndaigara ndichingochekwa kuti ndava kubleeda here, because zvakatora about 2 days kuti ndinge ndichizotanga kubleeda. And one of his assistant zvaaita ndezvekuti ainditora obva aenda neni kubathroom, then aibva azoisa chigunwe chake musikarudzi mangu, then aiti kana aisa chigunwe chake musikarudzi mangu obva acheka achiona kuti chigunwe chake chinenge chisina ropa here. Saka the day apo paakazoona kuti paakaisa chigunwe chake kusikarudzi kwangu chakabva chazobuda chakatsvuka neropa, ndopa akabva azoenda akabva azonodana n'anga iyaya. N'anga iyaya manje yakabva yazonditora ndokubva yazoenda neni kudining. So takati tichinosvika kudining ndokubva pazowaridzwa chimhasa, ndikabva ndazonzi ndinge ndichisimudzira, ndikabva ndazonzi ndinge ndichikwiridzira sketi yangu ndikaita sekudaro, then chipfeko changu chemukati ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichingochiisa paside. Then n'anga iya yakabva yazouya ndokubva yazorara pamusoro pangu. The first time zvinhu izvi pazvakaitika murume wangu ainge asipo, ndakatoswera muswero wese wezuva ndichingochema ndichiti zvimwe kuda murume wangu kana paainge achazouya ainge achazovasungisa vanhu ava nezvavainge vandiita. But murume wangu akazototi auya, n'anga iya yakangonditarisa kahwani ikabva yanditi yainge ichida kuti tinge tichipamha zvekare, ndokubva yazondipamha. Murume wangu ainge atoripo akatobata newspaper rake achitoverenga zvake. So zvinhu izvi zvakangoramba zvichingoitika everyday ndichingobleeda, but at the same time ndaingoswera ndichingokwirwa. Sezvamunongozivawo kuti n'anga idzi dzinoita zvekudyira bonde mishonga. So yaiti kana yotanga kurara neni mukoma ndaisvika pakunzwa kusikarudzi kwangu uku kwava kupisa, munhu angori pamusoro pangu chete. Apa dzimwe nguva yaindiswerera, then ndichingonobuda mubath ndobva ndatanga futi kurarwa zvekare nen'anga iyaya. Zvinhu izvi zvakangoramba zvichingoitika until this other day. Mushure mekunge tatanga kuita bonde ndakabva ndaiudza n'anga iyi kuti bonde racho rainge rava kundirwadza, then akangoramba achingoita bonde riya very fast, achiita very fast. Zvino akazoti manje ava kuburitsa sikarudzi yake. Ndikabva ndati at least maybe ava kuda kurasa mbeu yake, but pain yandakazonzwa ipapo mukoma akaita sekunge iye akati achidhonza sikarudzi yake achiburitsa mandiri. Sikarudzi yake yainge yakaita kuhaka chibereko changu, because nacho chibereko changu chakabva chatobuda panze kutodonha panze mukoma. This really shocked me. The pain was just too much. It was just too much that I fainted. Pandakazomuka ndo pandakabva ndazoona kutoti ndainge ndiri kuprivate clinic where I stayed until I was okay. So mukomanashi ndakabva ndazopiwa mari nemufesi uya. So ndakabva ndazopiwa mari nembinga yangu yandainge ndichidanana nayo. Saka akangoramba achingondichengeta, but ainge asisiri that very busy neni, ainge ava kungoti pano nepapo ainge achiuya kumba, but akaramba achingondichengetera vabereki vangu until I was no longer a minor. Then nerimwe zuva just before my 18th birthday he called me ku Jameson Hotel and told me kuti he wanted to let me go. Ndakarwadziwa, but he told me that his healer had since passed on, so taifanira kuti tinge tichienda kuMozambique, nekuda kwekuti kuMozambique ikoko ainge apiwa manhamba neimwe friend yake. So takabva tazoenda kuMozambique kuya
after he had thrown a birthday party for me for the 18th birthday that I was celebrating. It was an all-white party, but vanhu vazhinji vakauyapo papati ipapo vainge vasingatombozivi kuti pane zvainge zvichitoitika, painge paine chivanhu chainge chichitoitwa ipapo, because pakatanga pati iyi zuva richangodoka ndainge ndakapfeka dress rewhite, then ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopfeka rimwe dress, a party dress but a long one. It was like blood red. Dress iri ndakaripfeka na exactly 2 a.m. So dress iri ndichiripfeka, the symbol and the meaning of that was me losing my womb. Then at exactly 5 a.m. ndo pandakabva ndazopiwa rimwe dress randakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichipfeka, rainge riri reblack. Saka dress iroro mukoma ndo randakazopfeka tichienda kuMozambique, because takazosimuka kuma past 5 tava kubva kwekwe kwatainge tiri takananga kuMozambique. Mukoma ndakangoramba ndakapfeka dress iroro without bathing or changing tichienda kuMozambique until we came back. Ndainge ndakangopfeka chete dress iroro, ndakasvika pakunhuhwa mukoma nekusageza. I was then given some oil. Saka oil iyi inoita kunge olive oil iyi pandakaipiwa ndakanzi ndinongoizora pama private parts angu, like I use a lot paya pandinenge ndatanga kudanana na someone, but kana tava hooked up to each other then I relax. Saka blessa wangu uyu iye akazofa mainge muri mugore ra2022 at his funeral mukoma, because I got invited. Vanhu hama dzake dzainge dzichitozviziva kuti I was once his young wife. So I cried so hard because I was asking myself questions like what could have happened if I had not met that man. And ndainge ndava kuchema ndichitanga kuzvibvunza kuti saka what was the purpose of me sacrificing my womb, because inini ndainge ndafirwawo nababa vangu. This was the previous year, blessa uyu asati azoshaika, and still ndainge ndichichema ndichitanga kufunga kuti ainge akandiudza zvekare apo pandakazoenda ndichinomuona kuclinic achindiudza kuti you are still going to lose your mom, and any man that I want I can get that man. And one more thing is that these charms, they make me to desire so much. Saka zvimwe zvikari zvinoitika ndezvekuti mishonga yacho iyi yandakapiwa mukoma inoita kuti ndigare ndichingonzwa kuda kuitwa bonde nevanhurume vakasiyana siyana. That he said he does not have a solution for that. David ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Pakaipa zvakangooma hazvo vedhuwe, ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world.